Thank you, Jesus. Muzita Jesu. Ndoda kuti mwe munambo simudza kutenda. Pane paunofanira kusimudza izwi rako mangwanani ano. Tendera Ishe vambonzwawo rako mangwanani ano. Ngirozi dziti ndanzwa vana vari panyika vasimudza meso nemazwi avo kunashe. Pauruti Ishe ndinzwe nekufara, moyo wako ngaumuvhurire akunzwe, ndangariro ngadzibve kumba dziuye kuchechi, zvakakuremera ngazvinzwe Mwari mangwanani ano, izwi rako ngariende pamberi paMwari, andei panheyo dzekutenda, andei simba rako nerangu rakamirira pazwi rako, kana zita rake radanwa, ane tsika yekushanya, iti Ishe ndinzwe iwo mangwanani ano, ini nevana vangu, ini nesituation yangu, ini nezvirwere zviri pandiri, ini nemafinances angu, Ishe ndinzwe nekufara. Tendera mweya washe kufamba mangwanani ano, zita raJehovha rikudzwe. Patiri kuimba simudza izwi rako kunashe, rega kuimbirwa nevanhu, simudza izwi rako muzita raJesu. Ishe ndinzwe nekufara, ndinzwe ine ziti zako idzoza unopa, vanhu vose ngadziuye, ameni ngadziuye,
renyu ribatwe neutsvene. Ngarirambe richikudzwa nekuti rakanaka. Omai Jehovha nekuti makanaka. Omai Jehovha nekuti ngoni dzenyu dzinogara nekusingaperi. Tinokurumbidza iwe mutsvene vaMwari nekuti makarurama. Ishe wangu taungana sekereke kuzosimudzira zita renyu nekudzwa kutaurwa kwezwi renyu. Mweya mutsvene takutendai nekuti muri pano. Mazvita Jesu. Bless your name, Thank you, Jesus. Jesus. We worship you. Mweya wangu pfuma, Jesus. pfuma. Mweya wangu pfuma, pfuma. Kuna shame. My soul says yes, says yes, says yes. Someone lift up your hands wherever you are. My soul says yes, says yes. Mweya wangu pfuma, pfuma, pfuma. Mweya wangu pfuma, my soul says yes, says yes. My soul says yes. My soul says yes, says yes. My soul says yes, says yes. We want to for more, for my life, for my. My soul says yes, says yes. My soul says yes. My soul says yes, says yes. My soul says yes, say yes. says, let me hear the voices. Yes. My soul Yes, Lord. says yes, says yes. Thank you, Jesus. Yeah. Thank you, Jesus. Says yes. Thank you, Jesus. We worship. Moyo wangu puma, Mweya wangu pfuma kwa nashe mangwanani ano. puma, Ishe taurai kwatiri mangwanani ano. puma. Simudzirwai mangwanani. Oh, moyo wangu. Jimi mugere pachigaro chenyasha. Jimi muridzi weupenyu. Moyo yedu inoda. Uye tinotenda kuti muri Mwari wedu. Hakuna akafanana nemi. Moyo yedu inogamuchira.
ndimi muridzi weupenyu, ndimi muchengeti wedu, mutariri nemufudzi wedu mweya. Moyo yedu inotenda. Thank you, Jesus. We worship you. We glorify your name. Thank you, Jesus. Simudza ruoko rwako kuna She. Iti Mwari itaiwo zvamunoda neni. Ndibve patsika dzevanhu, ndibve pamazwi evanhu, ndirarame paizwi ramakareva muupenyu hwangu. Imbosimudza izwi rako kuti upenyu hwangu ngaubve pamhiko dzenyika ino, upenyu hwako ngaubve pamazita evanhu, mazwi evanhu ngaarege kuva nechekureva pamusoro poupenyu hwako. Zvakarongwa nekurehwa pamusoro pako zvishayiwe simba. Moyo wako ngautende kuti kuna mambo Jesu anotaura pamuchinjikwa kuti zvapera, kureva kuti nyaya dzevanhu hadzirarame pamusoro pezita rako. Simudza izwi rako, wana chaunoreva kuna She, bviswa panzira dzevanhu. Upenyu hwako ngaubve pamazwi evanhu, upenyu hwako ngaubve patsika dzevanhu, upenyu hwako ngaubve pamhiko dzevanhu, upenyu hwako ngaubve mumaziso evanhu, ugare pamuridzi webasa, iye Alfa naOmega, muvambi nemukwanisi wekurarama kwedu. Mwari ngavakurangarire mangwanani ano, nyasha ngadzimurukire panzvimbo ino, simba remuchinjikwa rikuwane mangwanani ano. We worship you, Lord. We exalt your name. We glorify your name. Zita renyu ngarikudzwe, ribatwe neutsvene mangwanani ano. Nzira dzevanhu netsika dzevanhu dzishayive simba pamusoro pedu mangwanani ano. Nyasha dzemuchinjikwa dzitifukidzire mangwanani ano. Oya manhara vakaushuma, mweya washe, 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 mweya washe. We worship you. We exalt your name. We glorify your name. Baba tinonyengeterera simba remuchinjikwa, the power of Calvary to manifest. We worship you. We exalt your name. We glorify your name. Thank you, Jesus. Hallelujah. Daingwa yaititendera taidaidzira ndino shuvira. Imbogarai pasi tiparidze. Tiomberere praise team pamwe chete neleadership yavo. Mwari vachitiitira zvakanaka. Regai ndikwazisewo maimufundisi zvakasarudzika muzita raJesu. Hallelujah. Tiverengerwe kubhuku yaJudges. Tanga ine theme scripture. Mukana mapedha theme scripture mugondiverengerawo kuna Judges 6 verse 13 to 14. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Just read verse 18 only. Then mozoenda kuna Judges 13 and 14. Tichaverenga kuna Luke chapter 4 verse 18. Mweya washe uri pamusoro pangu, nekuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri. Wakandituma kuti ndizivise vakatapwa kusunungurwa kwavo, nemapofu kuti vaonezve, ndiregedze vakatsikirirwa, nokuzivisa gore rashe rakanaka. Luke 4 verse 18. The Spirit of the Lord is upon me, because he hath anointed me to preach the gospel to the poor. He hath sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, and recovery of sight to the blind, set at liberty them that are bruised. Judges 6, 13 and 14. Judges 6 verse 13 to 14.
Gideoni akati kwaari, aiwa ishe wangu, kana Jehovha ainesu, ko izvi zvose zvagotiwirireiko? Zviripiko zvishamiso zvake zvose zvataiudzwa nemadzibaba edu achiti, Jehovha haana kutikwidza here achitibudisa paIjipita? Asi zvino Jehovha watirasha akatiisa mumaoko avaMidhiani. Ipapo Jehovha akatendeukira kwaari akati, enda nesimba rako iri undoponesa Israeri pamaoko avaMidhiani. Handizini ndakutuma here? Gideon said to him, "Oh, my Lord, if Yahweh is with us, why then has all this happened to us? Where are all his wondrous works which our fathers told us of, saying, didn't Yahweh bring us up from Egypt? But now Yahweh has cast us off and delivered us into the hand of Midian." Yahweh looked at him and said, "Go in this your might and save Israel from the hand of Midian. Haven't I sent you?" Hallelujah. Mwari verugare vakuitirei zvakanaka nekuverenga vhangeri kwakanaka. Theme yangu yanga ichiti kana kuti iri kuti mangwanani ano izwi remwaka. Izwi remwaka, or the word of the season. Every season yauri kufamba nayo ine izwi rinoenderana neseason iyoyo. Kureva kuti pa every season inorarama munhu ine a certain word that has power to transform that season. Gideon anotokwaziswa naMwari ari museason yemanipulation yekuti kana vako vaibvisa zvaibva zvaakudyika vaMidhia vaiuya vachikohwa. Saka season yaGideon yaari kurarama sejaha iri kudominatwa nevaMidhia. Havasi kudominata chete, vari kumirira zviibve. Kana zvaibva wouya wokohwa. Ende izwi raishanda pamwaka wevaMidhia visitation isati yauya yanga iri yekuti Israel is a slave. Saka the word which was the simba raMwari ranga ririko ranga risina kuchinja. naGideon ari kubvunza Mwari kuti imimi Mwari takanzwa kuti makambotirwira, kureva kuti simba rechirevo chekubuda kwevaIsraeri kubva muIjipita chakanga chisikurarama pamazuva aGideoni. Pataverengesa kuna Luke chapter number 4 verse 18, our theme scripture ratiri kuti gore rashe #sunungu. Ukaitarisa ipapo rechiona pare panoti akauya kuzosunungura. Ndakangonotsvaga phrase iri pakati. Kureva kuti when Jesus came achiti ndauya kuzosunungura varombo, kuzoparidzira varombo, kureva kuti there is a declaration, is the word of the season. Every person ari muno ari kukondrorwa neword riri pamusoro pake. Let me demonstrate it. Ukaudza munhu kuti ndinokuda, anotanga kumanzwara. Kana achisidya sadza rakakura kudai ne 5 pieces zechicken, musi waudzwa zverudo appetite inopera. Unoona achidya chidya cheuku kurova ganda chetofunga kuti masimbira akaita munhu ndo madyira anosimbisa munhu kudai. Aiwa, ari museason yerudo ndo iri kukondrora madyiro iwayo. Nekuruma kwenzwara unoona dai iruma usiku upenyu hwese ichiripo here, dai yakapera kare. Iri kungorumwa that phase iyoyo chete, maminutes mashoma iwayo ari kuenderana nezwi rataurwa. Ndikaudza vanhu kuti pane mbavha vari kusecurity uku, vakatanga kudaidzira kuti mbavha ine pfuti. I am telling you kuti mese munotsvaga dhou
iyo mbavane kuti rufu chiri kukondrora behavior izwi rataurwa ndo riri kutuma vanhu even mabhenji ese amuri kufunga kuti akakuraya pakaita munhu ane pfutuko hakuna anotsvaga exit uko munhu wese anojamba neipapapa it becomes natural kuti panojambika. It's not natural now, but kana paine chirevo chataurwa chinodhiraivha chi-action. Kukanzi kuri kuuya vaenzi pamba hapana evidence yekuti vari kuuya vangoisa message tiri munzira. Anditi vanhu munotanga kutsvaira mumba, munotanga kubika, munotanga kugadzira pekurara, chiri kutuma action izwi rataurwa. Saka the word when it's spoken, depending who has spoken the word, it derives action. Asi haasi mazwi ese emwaka. Kune izwi remwaka, a word that transforms a season from one season to another. Ndine vanhu here mangwananano kureva kuti your action right now iri kuenderana nezwi rakataurwa pamusoro pako. People dress well because of the word spoken to them, or they do not dress well because of the word spoken to them. People behave because of the word spoken to them. Nemuviri yevanhu ropa redu nepfungwa dzedu zvinoreacta to the word. That's why Bible in the beginning there was the word, and the word was with God, and the word was God. Kureva kuti a word has power to create things that are not there to be there. Izvi ndichitaura kudai so pakaita munhu wani anokuvimbisa zvaakuvimbisa, your action focuses towards the promise. So Gideon, kune vanhu vanoda kutaura patiri kupinda museason inoi yegore rino, master the word of the season. If you master the word of the season, then it starts to work on you. If you do not master it, it does not have any difference on you. So a word spoken to you controls your destiny, fabricates your destiny, and creates what is not there to be there when it's spoken. Gideon aizikanwa ari munhu anotya. Kune vanhu vairwa hondo, but Gideon paari kuadreswa naMwari ari in a place of hiding. And the Bible paranyora zvakanaka harina kutaura kuti Gideon ndakupa simba, riri kuti Gideon shandisa simba rawinaro idzosera. He was not given new energy. He uses the power that he had already, but that power before it had not, it didn't carry weight because there was no word spoken. Now the same energy with new power, with a new spoken word. The Lord turned to him and said, "Go in the strength you have. Go in the strength you have and deliver Israel from the power of the Midian. Am I not sending you?" Gideon was not given new power. He used the power that he had already. But the difference was now he had a word spoken to him. Pane semoni yandaitaura ndichiti kune vanhu vanotya, asi they have every apparatus to defeat their situation, but the only thing that they do not have is the courage. Use the strength you have. Kana Mwari vakuda kukuendesa ku next level, havasi kuchinja zvawinazvo. He is only creating something in you by speaking a word to you. Mino yako inoramba iripo, soro wako unoramba uripo. Chinochinja izwi riri kuoperata mumunhu. Tikafuma nhasi tichitenderana kuti baba namai mapako
ndovama vice chairman wepanapa. Kungomira pano toti baba namai mapako ndova vakuru vepano. Imi mega hamutumwe nekuda kwezwi rataurwa munotanga kunoisa chitray chine mvura nemaswits ipapo. Tray ine maswits nezvigubhu zvemvura iri kuteera izwi rakataurwa at a certain place in a certain setting. Izwi reseason. So haazi ese mazwi anotaurwa anotransforma your season, but there are certain words when they are spoken they transform your life. That's why I'm trying to pastors, nganga, my politicians, vane power ravainaro. Why? They speak words. When they speak words, those words ought to be lived. Ukapiwa nganga ikakuudza kuti iwewe uri kurwadziwa nemazino nekuti unoera gwai. Musi waunongoona nyama yehwai so ichigochwa unotanga kunzwa mazino kuita uzhera. Ari kuteerera izwi rakataurwa kupi? Kunganga. Rikapinda muropa rako, rikapinda mutsinga dzako, raane zvarakureva. Mapoliticians anoshandisa futi izwi. Anongokuudza kuti kana tikawina mese tichakupai ndege. Panomanywa, panotambwa, parari ipapo so panorova kongonyaisikati. Hakuna munhu anozorizena kuti ndege zviri practical here kuti tese nekuwanda kwatakaita tiite ndege. Hakuna. Unozototi wakumba wochifunga kuti ndege ndoipaka pai. Urikuzanira inini ndege ndingaipaka zvandisati ndamboiona ndege. Akubvisa palevel yehupfu, akakubvisa palevel yemubhedha, akakubvisa palevel yemubhasikoro, akakuisa palevel yendege. And panguva iyoyo you were in the mood of celebrating uine ndege mumusoro. Wajaivha zvendege, wacelebrata zvendege, but wakumba wadzoka reality. But the word of God, it's different from the word of man. When it's spoken, it makes. You go in the strength you have. Kune vanhu vakawanda vari kumirira minana ichazobva kure kuchinja situation yavo. Nyambisirwa zvese zvaunoda unazvo. You just need the word to go. Ndinotaura nevanhu kazhinji vanoenda kuma interview. Ndomuti enda basa wadi warwana. Vamwe vanodzoka vasina. Vamwe vanodzoka vainaro. Musiyano weanodzoka naro neanodzoka asina iwani. Umwe anoenda achiramba kuti zvataurwa hazviexist. Umwe oenda aine simba rekuti zvataurwa ichokwadi. Paari kuenda ikoko ropa rake ratenderana naye nevachamuona vacharemekedza izwi iroro. Zvotozadziswa. So there is a word of season that is spoken to men. Umwe neumwe pa situation yawinayo, no matter how bad your situation is, you need a word of your season that is particularly singling out your season. Dumbu remunhu chairo rinoudzwa kunzibata mwana. Netsinga dzinobva dzatanga kuresponda. Apana pakaenda mutumwa kuna Sara anditika akati chimbomwa matablets aya kana chimboita izvi. Vanongoti gore rinouya nemwaka uno unenge waane mwana. Kureva kuti izwi iroro rakanga riri the word of the season, rakatransforma body yaSara yakanga yadarika mazuva ekubata mwana ikaidzorera panzvimbo. A word on its own, depending on the person speaking it, it's enough to transform a situation. A word that is spoken attracts necessary resources for you to achieve what you need to achieve. Samson anongotaurirwa izvi onzi uyu munaziri waMwari
haamwe zviri strong obva aberekwa. Shoko raMwari rinoti Samson airwa hondo ari ega. Ndiye munhu aienda kubattlefield asina masoja. He had no army. He had no training session. Simba rese nearmy yese yanga yakaiswa mutsinga dzaSamson. Bhaibheri shoko raMwari handizivi vanodudzira kuti vanorevesa here, but rinoti pa ukaverenga the commentary rinoti there were approximately more than 300 people dancing on the top of the roof when Samson said, one more time, I want to pay for my eyes. Kureva kuti dai Samson akati ndikuda kuuraya vanhu ava ndozotonga nyika, Mwari vaimunzwa, but izwi rake rakagumira pakuti ndiri kuda kuripira maziso. Mwari kwakumupa capacity yekuripira maziso, vazvagumira ipapo vafira uchi ipapo. Kureva kuti the word of Samson became his limit. Kune mumwe munhu ari kunditarisa so achikotsira, so ukaona ari kurara padhuze newe, simudza ruoko wekamera vauye ipapo. Vangosimudza ruoko wekamera vanongomisa apo. Vangona ari kukotsira unongomuti unongodai ruoko vekamera manzwa. Mozongosiya kana vari maboard member ngazobuditswe cheche. So why is the world struggling when it's so easy to say a word and things change? That is now the next question. Why is the world struggling when one person can just speak a word and things start to happen? Ndomwe mfunzo uripo kuti mfundisi mati chiri kungodiwa izwi, miromo yacho tinayo, mazwi acho tinawo, saka tiri kumbotambudzikirei tichigona kungotaura izwi totoenda. Tiri kumbomukirei kuenda kubasa tichigona kungotaura izwi kuti mari uya pano yotouya togara hedu. Why are we struggling if we can just say the word and things happen? Ndomubvunzo uriko kuma teenagers because ndo vanoongorora nemayouth kuti mfundisi ramataura ndarinzwa, I can speak a word, things start to happen. Why am I struggling? Indine mukana wekutaura izwi. Haazi munhu wese akapiwa capacity yekutaura izwi reseason. Izwi reseason rinotaurwa nemunhu ari connected to a certain sphere of influence. Kune varume nevakadzi vakapiwa authority to speak a word. Mu every season mune munhu ane that power to speak. It's not every Jick and Jill who can wake up and speak a word and things start to move. Kunogadzirwa munhu achiumbwa kuchinzi let us make a man. Kune connection, kune varume nevakadzi vari connected. Not only on the positive side. Aisi yese nganga inoti unorohwa nemeni, orohwa nemeni. Kune varume vane simba kusaidi raMwari, koita varume vane simba kusaidi raSatani. Kune mumwe munhu anoti hanzi Satani akapera simba. Shamwari, haazi munhu wese ane privilege yekutaura kuti Satani akapera simba. Zuva raunoroyiwa nemuroyi achibata hembe yako so achitaura izwi pahembe yako, izwi iroro rinorwa nemazwi maviri. One, rako iwewe ravakataura muprayer rinoiswa pachiyero. Kana rikatadza kukumiririra, rechipiri raakuiswa pachiyero nderababa vako namai vakakubereka. Vanewo here zvavakambotaura uchikura kana kuti vaikutuka kuti imbwa? Kana vakakutuka kuti imbwa, chituko izwi reng'anga rinokurumidza kunamira nekuti hapana protection yakabva pabiological parent. Saka akakubereka kana aine mamhepo akawandisa une challenge. Kune vana vanofana kurwa dzavo vozorwa dzevabereki futi. Saka mubereki wako iwewe
ane rimwe izwi raanofanira kunge akataura uchikura, rinoti izwi remuroyi rikashaya substance pauri, rakuenda pasubstance yababa kana mai, rikashaya substance pana baba kana pana mai, ratoswedera, raamujinga, robva ranoshaya futi substance pana mufundisi wako waroyeka, automatic, hausina protection. Rashaya pauri, rashaya pana baba, rashaya pauri, rashaya pamubereki wepanyama, rashaya pana spiritual father wakuwa. Spiritual father anoshanda chete kana ari mufundisi wako chaiye, kwete wekuti nhasi uri kumbomuti imbwa yemunhu, mangwana uri kumuti dedi, azvishandi. Muri kunzwa zvandinotaura? Ndinonzwa hangu vanhu vachitaura panapa kuti usati mufundisi wedu, iti mufundisi wangu. Anointing inoshanda pauri i anointing yaunoremekedza. Kana usingairemekedzi haishandi. Saka unogona kuti ndadamburwa nekuda kwokuti mufundisi haana simba, but pamwe pacho iwewe une connection here neane simba racho. Saka vabereki, ndopandinokuudzai paya ndichitaura nenyaya yemazwi, kuti vabereki kana vakura ngavarege kurwara kwenguva yakareba. Ndinorangarira mwe muchinamatira vabereki tiri kuold venue, ndikati mubereki wako munamatire arege kurwara kwenguva yakareba. Ngaangorarama upenyu hwake hwakanaka, kana akufa ungoti musoro at old age aenda. Akazogara pamapamba kwe6 months, mukatadza kumurera zvakanaka pamazuva iwayo, anogona kusiya akutukai. Muri kunzwa? Mukazotadza kumuchengeta, anogona kukusiyira chituko. Pamuri kuzoroyiwa muchitukwa nenyika, iye anosiya akataura izwi rinopesana nemi. Saka vabereki vana, nyengetererai vabereki venyu, kwete kuti vakurumidze kufa, asi kana nguva yekuenda kumusha yakwana, ngavarege kudzengerera. Nemi muri kuzvinyengeterera, musati maharawa nechembere. Kumbira kuna Mwari kuti ndaita makore angu yese 70 ndichirera mhuri yangu. Mwari kana makundida, nditorei nenzira dzisingazounze kugunun'una pandiri. Nekuti unogona kutovhara nzira yako yekudenga wakunyanya kunyunyuta. Ndine munhu wandiri kushumira ere manera mangwananano. So the word that is spoken on you, it has so many things that contribute to it. Kuti izwi reseason rifambirane newe, pane zvaunofanira kuita kuti upinde mumwaka. Saka hakuzi munhu wese anogona kudeclare izwi reseason. Kune varume nevakadzi vakamisikidzwa kudeclare a word of the season. Kana mukachinja guta mukaenda kune imwe chechi, musati maturikwa maoko, bvunzai Mwari kuti ndasvika here panzvimbo, because munogona kupedza nguva muchinamatira panzvimbo pane munhu asina connection. Iye wacho chaiye haatorina connection. Manheru madzikirira aimuzvambura, anorara akarara. Mangwana oti mweya wemadzikirira budai, hakuna kwamuri kuenda, musharukwa ari kukiyiwa, newe wacho unokiyiwawo. Saka kana mutsvaga machechi, regai kuteera mazita anoti AFM, Zayoja, Methodist, Anglican. Uyo muchinjikwa uyo ane simba ndiari kushumira mazuva iwayo. Akarishaya pachechi panofiwa kunge pamochari. Munogara nepulpiti inoita kunge mochari. So every day mune makaisa chitunha, kungoti gare 3 months taakuviga, 3 months taakuviga. Svondo rino mune chitunha, svondo rinoya mune chitunha, kuswera mangwana mune chitunha. Naiye anenge achitofirwawo, naiye ari kutotyawo kufa. Mukaenda kuhondo,
captain asingazivi zvehondo haisi excuse. Panokiwa captain wako neunokiwawo ipapo. Izvozvi tiri kuno usapa rekodi. Chakati bvisa kwataiva inyaya yekuti mukuru wedu akakanganisa aribotaurwi nemunhu amuka mumagumbezi oshamanyaya I bless you in the name of Jesus. Arishandi. Kune vanhu vari connected vanofanira kumeka a declaration of the word of the season. They are selected men and women are positioned to speak a word. Fundisa, how do I test kuti izwi rinoshanda? My test measures aripo vanangu. Can I repeat this? My test measures aripo. One, muprofita wezvokwadi akataura izwi rinofanira kuzadzikiswa. Muri kunzwanana? Haugoni kuti ndiri kuenda kuZimbabwe baba nemhuri usati wasvika kuMidland vhiri raputika. Uchinosvika kuPolokwane rimwezve raputika. Pabhodha 7 hours uripo. Muchingobuda pabhodha matomiswa makutokumbirwa mari nemapurisa kusvika masvika kwana. Munosvika nechingwa chamaida kupa vabereki masiyira mapurisa. Pakudzoka ndizvozvo futi mafonera vari kuno tioneiwo taakuda kudzoka mari yakapera. Pane chimwe chinhu chandoda kuudza kana maakunamata musapusi. Manzwa zvandidzara? Izwi rikataurwa chekaiwo kuti riri kuzadziswa here musati manyanyisa kugara panzvimbo. Apa hapana hapo maameni. Asi makaomerwa muri panapa. Unozoparidzira vanhu vatosiya kumba kusina kana mvura vari kutadza kubhadhara magetsi avo. So when a word is spoken, it has merits and demerits. But a word on its own, if it's spoken with the right authority, it's good enough to transform your situation. It's good enough to elevate you. It's good enough to usher you in. It's good enough to take you to the next level. So there is a word of the season. Izwi renguva. Every situation that you get into, it needs a word. A word that is compliant. A word that is powerful. A word that is connected. A word that keeps you going. Ukaita self-assessment ye life. Unoona kuti izwi rauri kurarama naro nderipi. The word that you are using now, if it's not working, you need to change it. Even vanhu vamwari vacho havatauri a word that is equal to everyone, that helps everyone. Kune rimwe raunoti iri nderangu. Asi rega ndikudzidzise munzvimbo dzemweya hatifambi tisina izwi. Ukafamba usina izwi rakataurwa pamusoro pako wakafanana nemunhu asirina kwaari kuenda because you don't have any covering. Muri kuzandotadzanura. Komwe munoti mfundisa, how do I address when a word that is spoken to me it's negative? Gideon anototi kuna Mwari, kana muri kuritivi rwekwedu, sei vamedia vari kubudirira. Kune vanhu vakawanda vanonamata zvekuuya kuchechi vasinganamati zvekutarisa upenyu. Kana ndiri kuenda kuchechi ndichinamata, I need to do a self-introspection. This worshiping I am doing and the habits of worshiping, are they taking me somewhere? If they are not taking me somewhere, I need to revisit my life. Gideon anotobvunza Mwari kuti nai Mwari,
kana imimi muri kutuwirwe kwedu murimi Mwari zveshuwa machinja here pane nyaya dzatakanzwa pamusoro pemadzibaba edu kuti makavabuditsa muIjipita. Muupenyu hwemunhu kune vanhu vanobleswa vakanyarara, kune vanhu vanobleswa vademand. It's not everyone who is blessed naturally. There are other people vanofana kuva neattitude yaJabez yekuti the blessing is not directed to me but I need it at all cost. Kune vamwe vanhu kuti unoti inini personally I'm not born blessed, I'm not born gifted, but I need it. Kwaita vamwe vanhu vekuti it's given. Nguva yekuita mwana yakwana anoita mwana, nguva yekutenga mota anotenga, nguva yekuroorwa anoroorwa, nguva yemufaro anayo. They are naturally gifted. Kwaita vamwe vekuti you need to demand the word. Vana kana vaZelofehad vaifanira kungogara vasina nhaka, vasina kwavanoenda, vasina chavanobata, but vanototaurirana kuti handei kumusasa kunonzi hakusvike vakadzi. Tinomanikidza Moses kutaura izwi rine chekuita nemunda wababa vavo. Moses pakurarama kwake nepatsika dzechiJudha akanga asati amboona munhukadzi achisvika patende rokusangana. Aiziva kuti inzvimbo yevarume. Mukadzi aienda kutende ikoko aifanira kutemwa nematombo kusvika afa. Haavigwi, amutema iwayo ndio anomufushira, ende vaimutema enough kuti asanhuwa. Haana guwa ukanotsika patende rekudini rekusangana. But vanasikana vaZelofehad vari kuti isusu takatofa kare, baba vedu vakatisiya vasina mwanakomana, hatina protection yatinayo, handei kuna Moses. Moses achiona vakadzi vari patende rokusangana, vari vakadzi vadiki, anoti mbomirai kuvatema nematombo. Ndibvunze Mwari kuti ndoita sei navo. Mwari paari kubvunzwa ari kuti kubva nhasi mwanasikana akafirwa nemubereki munda ndevake. Kureva kuti patiri kutaura nyaya yekutaurwa kwezwi, pamwe pacho you don't ask, you don't need to get it. Murume anonzi Jacob anosanganikwa naye nemutumwa achizviziva kuti Jacob zvinoreva mbavha. Murume abva kwaLabhani aine makwai akamukwanira nepfuma yakamukwanira neyaida kuripa Esau pakumubira udangwe. Yaanga atobidza kumhiri kuti Esau paari kuuya mukoma wangu ngaaone makwai nepfuma, moyo wake unyevenutswe arege kurwa neni. Anonzi akanga apatsanura mhuri yake kuti imwe rumwe rutivi kwaive nevana vaRachel vaaidisisa, nekurumwe rutivi kwaive nevana vaLeya vaiti kunyange vakaurayiwa ndo vaakaisa kusaidi kwani kwaisvikira Esau. Kusaidi raibva naEsau ukaverenga commentary inotaura kuti ndokwa kwakaiswa vamwe vana vaanga asinganyanyi kuda, kunyanya vaya vanga vaberekwa nemaconcubines, because aiva nevakadzi 4. Muranda waRachel naRachel, muranda waLeya naLeya. Saka vemaconcubines nana Reuben ndo vakanga vakandwa the other side. Vana Joseph vakanga vaiswa dzichi the other side. Ndo paari kuti asangana nemutumwa. Nevabereki vanozviita, pane vamwe vana vanoisa kwavanoziva kuti uya anogona kungopera. Jacob was a coward. Ndo paari kuti kumutumwa, mauya ndinoappreciate asi hamuendi musina kundiropafadza. Ndiye ega munhu akanyorwa muBhaibheri akarwa nemutumwa. He fought an angel kusvika kwakuedza achiti hamuendi musina kundiropafadza. Kureva kuti pamwe pacho ukaona kuti my situation, the word of my season is not being spoken, rimanikidzire.
Hapazi pese parino patizi tese tinotaurirwa izwi zviri comfortable. Vamwe vacho we need to fight for the word to be spoken. I know somewhere in Mashingo kune imwe nzvimbo yainetsa kunaya mvura, kwaiparidza vamwe varume vekuZimbabwe vekuAFM. Maelders eko aitora mufundisi voenda naye pachiuru chemasvosve. Not long ago, iyo AFM yakuruka. Woti munhu waMwari taurai naMwari wenyu oro munogara pamasvosva. Mvura idi inai zvaiitika not long ago, about 20-25 years. Munhu waMwari ongoti Mwari masvosve ini ndiripo, mvura ngaiuye. Zuva risati ranyura mvura yonai. Kune vanhu vandiri kutaura navo kuti when the word of the season is not coming easily, pamwe pacho you need to demand it. Pamwe pacho you need to force it. Because ita vamwe vanongotaurirwa word of the season vasina zvavaita. They are born blessed. But those that are born blessed are not many. Vazhinji vedu tine patinofanira kurwa. Murukunzandera, vazhinji vedu tine some battling yatofanira kuita kuti the word of the season must be forced. Can I repeat this? The word of the season must be forced. Unozonzwa Mwari kuti vataure izwi rinoendesa matatya, rinoendesa ropa, rinouraya matangwe. Mwari vachiadresa Moses vanoti ndanzwa kuchema kwaIsraeri. Moses was not in a problem. Anga ari kwaMidhia atori nemukadzi achitofudza makwai, zvinhu zvake zviri right. Vaidzvanyirirwa vanga vari kuIjipita, ndo vaioneswa moto. Kuti Mwari vataure the word of the season rainochinja zviri kuIjipita. Unonzwa Mwari vachiti ndanzwa kuchema kwevana vangu. Kureva kuti the Israelites forced God to visit Moses. So prayer, it's an effective way of asking God to speak a word into your life. As an effective prayer can force God to change things. An earnest prayer can attract the word of God. An earnest supplication before God can entice God to speak a word. Munamato une zvaunoita munzvimbo dzemweya. Ene ndakaona kuti vanhu vazhinji havanamati an earnest prayer kana paine rugare. Kuti paitwe munamato uri effective, panoita tumwe challenges. Saka pamwe pacho ukaona vakuita challenges, Mwari vari kuda kukubvisa pauri. Handiti vokudzosera panzvimbo, but haugoni kudzosereka uine rugare. Iyi yakaomera vazhinji. An earnest prayer is one method that you can force God to speak a word of the season. Not only an earnest prayer, the other thing that helps God to speak a word is giving. Giving, kupa, asi giving, inoita kuti Mwari vataure, haisi yekubikira shamwari dzako nyama. Hanzi ndinopa ini, munhu wese ari kusvika pamba pana anoenda akaguta, ndiye anadya chikafu chako. Ukangoti vamwe vacho unodyirwa nemuteteni uchifunga kuti uri kuitira vanhu denga zvakanaka. Pane ma-selected people anoti kana adya aguta ane simba rekutaura izwi. Wanzwa zvandikutaura? Kune vamwe vanhu vekuti vakadya unoita loss. Unoita loss. Ukadyirwa nevamwe unoita loss. Ukadyirwa nevamwe unosimuka. Saka zvinzwisise kuti pane giving is one of them. Then the other thing that forces God to speak a word, be positioned. Mira panzvimbo. Pane dzimwe nzvimbo dzekuti ukamira unoropafadzika, nedzimwe dzekuti ukamira auropafadzika. You need to be at the right place, especially ukama hwako nevanhu vanoropafadza. Nzwisisa, ndinoziva kuti munhu wese anotaura namufundisi haudzwi nyaya dzepachechi. Ngatidzokerei kuchikoro. It's very rare kuwana vanhu vasingadi chikoro vachitamba naticha. Maticha muri muno. Unonyatsoona kuti mumwe munhu ende kune madofo ndakamboticha but not for very long.
kune rimwe doforo kuti akatadza so unoita kunge uchamunyorera kuti how can I help this nice person to go to the next level. You see what I'm saying? Unomubatsiridza positioning. Mazuva andaita project management coaching, ndine umwe mwana so wandakapasisa so aibva kuvenda ndangomupasisira background. Pastor, I'm an orphan. And Alfred, I'm an orphan. I was raised by grandma. Mai vake vakamurera. Murikuzarira mai vake avapo, mbuya vake avapo, mai vambuya ndo vakamurera. How did you go to school? You explained this situation. Patai moderator nekupasisa zvima project pavanouya vabva kuma FET tichida kuvapasisa kuvapa practice certificate. Ndakanyatsoona kuti hapana zvabuda kuasesa 36 apa taida at least 45 ndodziwanepi maki idzodzo. Ndakamudaidza kuofisi kwangu ndikamupa bepa ndikati kopera bvisa apa nyora apa as is usacheke usati ingokopa apa unyora apa ndangomupa 1 page kopera apa unyora apa uri munhu haubudi izvezvi kopera apa unyora apa. Mumwe munhu obva ati pastor makaita hori iwe denga ndo rakatanga nehori handisini kubvira nepakubvira denga rakagara riine favor. Bhaibheri rinoti ndichada wandichada. Muri kunyanira denga kwete ini ndo favor haina kutangira panyika yakatotanga pana Mwari kuti vaida Jakobho vasingadi Esau. Inonowabvunza kuti vakazviitirei. Mwari kwakuisa njere dzakanaka muna Ruth ne chimwe chaanga akarorwa nacho chikanzi dzokerai wamakabva. Uruyana sa favor word rinoti favor ririko asi rinoti justice hakuna. Word rinoti just na fair hakuna. Iro rinonarama apa pabepa apa takarinyora kuti fair nekuti just asi mawedzi wayo in real practice kwahararami. Word rinoti justice inondiudza panoitwa justice pa1 ndigondidzisa kuti mufundisi apa pari fair. Nyika yakastructured in such a way yekuti other people's are fair. Unoza kwakamboya rimwe denda rainzi HIV. Kune vanhu vakafara kusvika vaneta vanakumbokutestwa positive. Umwe unotomubvunza kuti akararama sei. Mazuva ekwakusina kana mapiritsi. Ndambogara nevamwe angu vakazodzingirirwa namai mufundisi wabva kuZimbabwe ndichangoroora. 26 vana vakadzi 24 vapenyu havarwari fit and strong. 26 vana vakadzi 24 vane chinhu chete chavainacho ango ifolda remabirth certificate. Aberekwa birth certificate havaendesi kuchikoro havana chavanongoita vanongoda birth certificate ravo ugoziva kuti ariko vatoriko nanhasi ndototaura navo. Izvozvo vakugara nemukadzi wawakaita naye mwana wechi4 kuCanada ariko asi havana kufa. Mazuva ekwaipisa chako chako kusina medication ndopo wakaita vana wavo majority. He is old now, I think he's 63. Vatangaita mwana wekutanga 15 zvaka zviri muropa but kuti uzive kuti vakararama sei hapana explanation. Kuna akangoita mistake 1 day kwete 2 days 1 day. When ask the Lord why did that happen, iwe ukakatarisa so unonyatsoona kuti shasha ndaikunda kuchikoro but unonyatsoona kuti kwaari kwacho nekwandiri unonyatsoona kuti the ground is not even. Pane word rinonzi favor riri kurarama pakati pedu. Kuna mwe munhu kuti harari achishanda asi hana chinhu kwete dzimwe dzekungonyepera kungoti bichana zvinhu zvacho zvega zvinongoputika so uri kunzwa ndi kutara. Saka word rinoti just nerinoti fair inini izvozvi zvindati kurei ndebvu dzakuchena ndiri kurishaya parinorarama. Asi rinoti favor ndoriona every minute every second unongo uchingoona favor. Why ndichiona favor? Kungotarisa pabhenji repamberi apa unotoona kuti idzi hadzina kufitwa idzi, idzi hadzina kufitwa idzi, idzi hadzina kufitwa idzi, idzi hadzina kufitwa idzi, idzi hadzina kufitwa. But padzisina kufitwa ndo padzakati dzi, padzakafitwa hadzipo. Ndipo unozonyatsoona kuti word rinoti favor
ndakatombobvunzwa inini chaichai kwete umwe munhu kandi mufundisi vanhu munovaonepi nematauriro amunoita ndakanyanya kuita sei zvikanzi mufundisi ndinoziva vafundisi vanotaura zvakanaka pamusoro ivana baba pamusoro ivana mai pamwe pacho nyaya haisi pana pamusoro ikana maregisters nyaya iri pawedhi rinoti favor izwi rinofanirisa ndo rine richishanda kwete kareti neunhu hwako iwe unofunga kuti dai uri mupenyu iwewe imbozvitarisa unhu hwako uone kuti dai uri mupenyu here waibhevha sewe vakafa kare but iwewe ndiwe evidence yefavor iwewe kwete munhu ari padhuze newe iwewe tarisa mamistakes avakaita iwewe kuti urutonditarisa utori evidence yefavor kune vanhu vaibhevha zviri nane than you vakatoenda but iwe wakati wawawa ipapo neunhu hwako so wakagara ipapo unyatsoona kuti efavor iriko kune umwe munhu ari kutoplay around record kuti wakomana mafambiro andaita pamwe pacho unoenda wamwe wenyu waenda kumba wakadhakwa uchitopesana nemota uchiti wemotikari mira ipapo ndidari uchienda vanhu vemota vachikusiya so but ari soba akadhumwa ari soba ari kutotiza mota dzachakanzi kuvaepfe iwe unenge wakadhakwa mira iwe motikari uchidarika road but nhasi izvo unenge wakanditarisa so saka favor is certain but just I don't know maybe kana ndati kurei ndichazoziva muchitopakurirwa nyama pamuchato chapo kunanisirwa bhonzi unongonzi mabhonzi ako maitati kwa imomo pakazosvika umari mashure mako bvanzi zviminyefu zvine mafuta chwa muri musemki spunu imwe chete poto imwe chete wakagara nemabhonzi ako matatu umwe anenge atotai saka wedhi rinoti favor inini I know it kuti rinodi rinorarama but rinoti just kubasa kwenyu chako unonyatsozoti wakomana ndinoshanda asi hauna chinhu so idzi dziri kungopinda dzichibuda but dzinazvo so wedhi rinoti favor neririko handiti ka saka uyu mukomana uyu ndakamuitira favor ndikati nyora pasi shamwari apedza kunyora vamwe taakuvaendesa uko kunana pit retrief kusango uko handiti uko tichivaendesa kuseri kwana Durban kumarisburg kumachonyonyo iye takabva tangomugadzirira vatangomuti Pretoria West Pretoria vatangomutsvagirawo munhu ane mwoyo wakanaka asingaendi kusaiti kati anogara ipapo salary recommendation taiti vapei ma 7.5 iye takangoti is mature enough to 22 chidindo recommendation chienda mukomana why favor kureva kuti ukagona kumira panzvimbo pamwe pacho vanhu ukaona kuti wedhi harisi kutaurika pandiri ka ena unogara pane vane rakataurwa kare muri kunzandaia unoona ugara pane vane rakataurwa kupi kare ugara ipapo unoziva here kuti ka even usiwe washanda ukagara pamba pari kudyiwa oxtail unodyawo even ukapakura kekupedzisira but uripo ipapo pairi kutopakura even ukanzi ndiyo uchazobata sipunu kekupedzisira but zviri nane pane kutanga kupakura uchipakura mubora gara ipapo saka pamwe pacho ukaona kuti pandiri wedhi harisi kutaurika ingonogara parakataurwa ipapo kune mumwe munhu ari kutoseka ndiri kutorevesa ukanga uri mubhenzi even uri musiti rekumashure urimo muri kunzarira unenge urimo unoziva pane chinhu wani chandida kudzidzisa muupenyu ukaona kushanda kuchinetsa enda pane vari kuzviita uri kunzwa ndezara kune vamwe vanhu vanotambira bhora kumanchester city neliverpool ndo dziri kugona gore rinei handiti ndati gore rinei randa kuti makoresa ndinosapota Chelsea but dziri kugona gore rinei iliverpool nechi necity unoziva kuti musi wekuiswa chibhenho achaiswa but asati ari bana anaizongoti pakaitwa fawo iri kutachilaini wonosundidzira kune imwe timu habani bhora haadi but ukamubvunza kuti waitambira kupi kumanchester city kune vasingaongorori bhora vanongoti ndo vari kugonawo but iye haasati ari bata ari kungoti De Bruyne bana iwe maresita zvaunoita steering pinda iye anenge ari kumashure apo pamwe pacho chinhu wani chandakadzidza chinonyanyonetsa vanhu mhando yeshamwari ukafamba nevanhu vane kesi yerufu uripowo ukafamba nevane upenyu uripowo vanhu vaunoswera navo vanodhitemaina izwi rinorarama muupenyu hwako
mukafamba nembavha akabatwa aine foni munorohwa mese. Muruzana ndio vakomana vapinda mumbava iwe ungosipo papirwa but wangowanikwa neane foni. Pane vamwe vaitongerwa meta vakareidha imba vakaona zvinhu zvazvashandiswa pasini vari 4. 2 vacho vari kuti tangouyawo kunorara nhasi. Ava vari kuti aiva toshanda navo asi nekuti mabatwa muri musame house munorara mese muchitokisa zvichazopuruvhiwa kuti akaita ndiani. Handiti kuri kunzi pasini paive nevanhu 3 mumba mawanikwa muine vanhu 4 havachazivi kuti anga asi pasini ndiani. Saka vese varimo vari muchizarira association. So when the word is spoken rinoshandira nevakakutenderedza. Ndodzokera pamacovenants anoitwa nevanhu. Izvo zvitakagara takadai sona maimufundisi hatizivi kuti ane blessing ndiani. Handiti kuroti pacombination yedu pane umwe ari kuraramisa umwe asi chatisingazivi ndechekuti ndiani. Muri kunzwaenderana? Saka pakati pedu tiri pane umwe ari kubenefita umwe nekuti nyasha dzinosiyana. Maybe ndivo kana ndini asi hatizivi nekuti kana maroranaka ukarora munhu ane munyama nemunhu ane nyasha munodhailutana mosvika pakati kana kuti unodzima umwe munhu. Handiti saka mutori 2 mukaona zvinhu zvisi kufamba pakati penyu it's either mese mazino chaiwo kana kuti pakati penyu kana mabva kumba mese tarisanai kuti ndiani ari kuita kuti tidye chingwa. Musati ndiani ari kutinonodza siyanai nesaidi iroro. But ndiri kuti the other way inoraramisa munhu muupenyu kugona kukumbira Mwari kuva at the right team and to stay with the right people who speaks the right messages. Ndaitaura nemumwe munhu achinditi mufundisi I want to change my life. Ndikamuti I also want you to change your life. I asked him who is your team? Unotaura nani? Vaandiudza vanhu 5 vaanowirirana navo. Vandamuti ndichadzoka kwamuri. Vaazouya futi kuofisi kwangu kuoti chechu. Handina kumuudza kuti bvisa vanhu 5 ava. Asi ndakamunyorera mazita kuti tambai neava. Idzo hadzina kuridha kuti ndadzitisiya ava. Nawo muti munhu waMwari mukawana nguva shanyiraiwo nhingi nanhingi. Ini ndiri kumutika dambudziko rako iri kai harisi kuda prayer. Simuka apa gara apa. Pane munhu anenge akagara mumba handiti ine imwe toti wakagara muchechi munomu hita iri panapa iwe wakagara kumashuro hatipfutsi moto kumashuro kuti udzirwe tinongokubata ruoko tokuunza panapa dambudziko rako rapera. Ndozvandaita munhu iyeye ndaimubvisa kuri kutonhora ndichimuisa kuri kudziya but haana kuona kuti musharukwa ari kutichinja vanhu vekuswera navo. Kune umwe kuti haatendeuki meso ake haaoni nyasha. Urikuzvaendera munhu waunoswera naye chokwadi ane zvaanoreva muupenyu. A word that is spoken to that person affects you. Ndosaka uchiona ndisinganoparidzi kwese kwese ndikainvitwa unoparidza ndotora nguva nchiramba ndotya kudzoka ndachinja. Urikuzvaendera munhu waunoswera naye izvezvizvika ndichitotaura kudai so handiti tarisa upenyu hwako jive yaunotamba haisi yako wakatokopera uyu. Madhenzi ako chaiwo wakakopera uyu. Dhirezi rawakapfeka wakarimuona modrop yauyu. Urikuzvaendera bhutsu dzawakapfeka wakadziona kuna uyu. Kushopping ndiani ngachiti ngatitenge dzakanaka vasikana wotorawo idzodzo ngatitenge hedibhegi yo idol munhu waunoadhimai. Rimwe gore ndichiri mukomana sati ndaroora ndakanzi nemumwe munhu ainzi Desmond Mukarakati mfana don't spend time thinking too much,
just do what people are doing that pays. Murunganana. Izvi ndichikutaura so ndoda kuti izwi rauri kutoshandisa re1 room ka ndere shamwari yako yakakuudza kuti dzimba dzinodhura muSouth Africa ndosaka uchigara wa1 room. Dai vaishandisa dzako vakabuda mu1 room. Kudodaidzira vema1 room budai vari kugara mu1 room. Ini ndiri kutaura nyasha dzekubuda mu1 room. Vachingobuda pano vakumwa tea vada kutiudza zvekuita tiri vana vavo here. Ndambogara ndati ndiri mubereki wako here ini. Contract yako neyangu tiri baba nemwana here. Ndiri mufundisi uri mwana wangu pamweya. Baba wako namai vari koko. Ende havatodiwo kuti ugare mu1 room. Vakauya kuno vanorara pai. Izvi ndine vanhu vane kuti wakabereka mwana wekutanga mu1 room. Wakabereka wechipiri mu1 room. Une nhumbu yechitatu urimo. Nezuro ndaidhiraivha nevana vamuti nasekuru mutambisa. Umwe chimwe chacho chikabvunza kuti where were you born? Chimwe chacho chikati in the hospital. Chikanzi no, we want to ask if you were born in the flat or in the big house. It's evidence iriko ndandina bamnina tsano vacho istichi driver vachitaurirana kuti who was born in the big house and who was born in the flat. And vana vako vachazotangawo kutaurirana kuti who was born in that. And it was pure conversation yatisina kuinfluenza. Vaingotaurirana wega kuti who was born in the flat. Because we were all born in the hospital. No, the hospital, we were all in the hospital. But where our parents were they staying when you were born, that was what they wanted to establish. Kuti we mumba hombe nde upi, we mu flat nde upi. Murukunzwa zvandiwedza tsanangura. Kureva kuti vana venyu vamwe vachazokutukai musati mafa. Imi muri kunamira kuti ndinotuka mweya wemadzitete. Muri kureva vakafa nditi. Imimi vamwe vachatanga kuto paanotoita mutineja anenge akutotanga kuna baba ndinokukumbirai ndirangarirei semwana wenyu ndirege kuwa nemweya uri pamusoro pababa wangu namai. Vana ava Mwari hamuna kuvazarurira vasvinurewo. Maimufundisi vanozviziva ndakavimbwa nomumwe mwana mutineja kuchechi uku. Zvika ndikati what is your prayer request? Because I don't have a prayer request. I just want you to pray for my parents. What do you want your parents to do? For them to just listen to you and buy a house. Where we stay, it's not nice, Pastor. Just pray for my parents to just reason enough to what you say. Nemu teenager achiongorora vabereki akati ndoda kuenda nawo kuna pastor. Vabatsire vana ava vavhurema avazi maancestors vana ava vapenyu vari kunyengetererwa vasati vafa. Mwana akanzwa izwi rapastor kuti buy a house, a word that transforms life. But baba namai havana kurinzwa. Ndo vakauya nemwana ndo vanomupa mari yekombi, but mwana ari kuvanzwira. Zvindine mateenagers vari kuti go on pastor. Iyo andiri kutaurai kuti vaudzei vanzwe. Anenge anetseka mwana nepekurara. Do you know one thing that I've realized with kids? They need their space. They need their bedrooms. All right, to be continued. So a word of season, when you listen to the word and it's spoken by an authority, as aritaura antiye anoriita. Mwari havana kuenda kunorwira Gideon hondo. Vanongomuudza kuti go, I've sent you. He listened and you go. Every word that I speak here on the pulpit, nice and not nice, if someone does not carry it in their hearts, it becomes fruitless. Every word that I speak as I preach, last year you are pura in makore apera, ndaipengera kuti torai my license, ndaipengera kuti chatai, ndaipengera kuti tengai dzimba. I know for a fact kuti kune munhu akatobuda church kuti pastor vakataurirei kuti buda mu1 room. Akatoti ndabuda church, pastor vanditsura papulpit. This word, izvo zvindikutaura vanhu kuti tengai dzimba,
And I know that. But if this word is not received, it does not transform life. There is someone who needs to receive the word. When they receive it, they possess it, they take it to be theirs, and they live it. If a word is spoken and no one lives it, it doesn't bring results. Pandiri kuti tengai dzimba mumwe akabatira pakuti koikatorwa kondikatorerwa. Can I repeat this? The word that I'm speaking at Roodepoort Assembly now, I won't stay here forever. AFM itori nechirwere chekuti kana tatenga church taita zvataita izvi, fire the pastor. Saka isu sevafundisi tinototenga machechi tichitoita tichiziva kuti umwe musi unotomuka wakapiwa mukadzi, umwe musi unotomuka wakanzi wakaba mari, umwe musi inongouya so kana vakuda kukuendesa. Muri kunzanira? Check every pastor who has been successful in AFM. Either akatanga ministry, arwadziswa kana kuti akadzingirirwa. Iyo zvatatenga chechi tichibuda tiri munomu. Kune vari kutoronga, vamwe vacho havawi direct, vachapfeka imimi. Kunyanya vari pamabhenji epamberi apo. Ndimi munoudzwa nyaya imimi. Munoziva kuti mufundisi wenyu anodai. Patasati tatenga chechi maisazviona nditi. Pataitambudzika paya mari isingakwani maisazviona. Mozozviona manje kana zvinhu zvadi zvanaka. You see what I'm saying? So what am I saying to you? I am saying these words that I'm speaking, use them. Usagara usina license. Usagara usina impa. Usagara usina mota. Usagara usina. Even if pasina chinoita kuti uve nemota kana chinoita kuti uve nemba, but this word that I'm speaking, it must create the things. This word, Gideon paakanzienda kuhondo, God knew kuti he would give him the apparatus to win the war. You see what I'm saying? Pandiri kuti tengai dzimba, I'm not naive. Pandiri kuti itai my license, I'm not naive and penki. Please receive the word. Pandiri kuti regai kudya makanda ehuku. Please receive the word. Pandiri kuti go out there, express yourself, try new things. The grace is here. Every position yekubasa ya unoda. Don't say I don't have enough papers. Apply for it. Don't hesitate. Do it. It works. Kuno munhu akanditarisa so kuti hanzi mufundisi zvinobuda. Unoziva kuti vamwe vanhu vari pano akabatirira pazvinhu zviri negative. Muri kunzandira? Mwari ngavandibatsire pandiri kunopedza message ino ndichitaura nyaya yesu. Ndine vamwe vanhu vandoda kuti udzidze this. Starting today. Usagara pavanhu nevanhu vanongoti every day. Pastor vakashata. Mai vake vakashata. Murume mutete wangu iye havaiti. Murume hanzvadzi yemurume. Tete vangu havaiti. Pastor havaiti. Munhu waanogara naye padhuze haaiti. Kune vanhu vane inonzi memorying spirit. Pese paari anotanga kuudza kuti murume wake ane problem. Anokuudza kuti mukadzi wake ane problem. Anokuudza kuti vatezvara vake vane problem. Anokuudza kuti vamwene vake vane problem. Anokuudza kuti pastor vane problem. Anokuudza kuti munin'ina waakaberekwa naye ane problem. Pese paari ari kusaita vanhu vakashata. Haana kana zuva 1 raanouya kwauri achiti my young brother is a star, my sister is a star. Haana chakanaka chaanoona. You can never stay close kumunhu anoona ma weaknesses chete asina chakanaka chaanoona. Naimbobvunza umwe munhu auya koswangu, pastor namatirayo wamwene wangu, pastor namatirayo tete wangu, pastor namatirayo baba munini wangu. Ndikati iwe rudzi rwekumba kwenyu kwese kune madhimoni akadii kuti vese they are evil. Mainini wandakarorwa navo pastor havaiti vanoroya. Mufundisi vamwene vangu ukavatarisa chiso chavo so chinenge ziza. Uyatsonoti
murume wangu mufundisi haatombonzwisisi. Naiwe iwewe wakapinda sei muvanhu vakadai? How did you, iwewe kana wairizena, how did you manage to associate uchipinda muvanhu vakadai? Murume wake haiti, mukadzi wake haiti, pastor havaiti, vamwene vake havaiti, neighbor yake haiti, bhodhi repaRoodepoort hariti, president worship haigoni kuimba, maasha haagoni kupfeka, vemedia havabuditsi zvakanaka. Language yake, it's negative, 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 negative. If you add so much negativity, you attract evil spirits. Unoza hanzi vanhu vakauya kumba vanosvipisa masofa, vanhu vakauya kumba vanosvipisa mvura, vanhu havaflashi, haana chakanaka chaanoona. It's negative, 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 negative. Can I tell you this? Uchibuda muservice ino kuti izwi reseason rishande, divorce yourself from negative people. Umaindi kuti havana tomboya pamuchato ndikati vaive nayo here mari yacho. Unoziva kuti hama dzemurume wangu dzese kana 1 yakamboya pamuchato vanogara kupi? Kushurugwi. Iwe ndiwo uri kuchata. Vanhu vari kushurugwi havana mari vatumire mota, vanoda vatumire, kana vasina zvekupfeka vatengere. Handiti Mwari varopafadza iwewe, chirangarira kwaunobva. Iwe uri kutoziva kuti haana, saka anouya sei? Zvendichitaura kudai kune munhu wandiri kutorapa mwoyo, so izwi harishandi mauri, you are too negative. Muri kunyarira. Ende unoziva kuti ukatsvaga marara mbini unoawana. Uchibva pana pastor Jiriri unowana another evil pastor. Uchibva pana evil pastor yeye unowana another evil pastor. Uchibva ipapo ukabva pamurume iyeye wauri kutonosangana naye futi ndi Satani. Why? Usatani hausi muwanhu, uri mumusoro mako. Kana dzisati dzachinja, chese chaunoona chiri negative. That is one great distraction inotadzisa vanhu kureceive the word of this season. You trust not, you love not, you respect not, you disregard. Hanzi nomwe munhu achiparidza akati, if you want things that are good to come, be good yourself. A good person receives good things. A bad person receives bad things. If you want to attract bad things, see bad. If you want to attract bad things, become a bad character. Hapana hapo amen ndozviziva. Pano mwe munhu akamboya pano zvanzi president wechipe kuchechi kwenyu pasi inoimba ichikompeva neye kuchechi kwedu, yenyu imimi tori 100%, yedu tori minus. Moyo wangu wakarwadza ndikati handinawo here munhu akadaro pachechi, anongoti asvika kuchechi dzevamwe anobva aona zvakanaka ikoko kunoku zvese zviri negative. Kuchechi kwaunonamata everyday vari minus, kwaunotaura nendimi vaimba, pamwe pacho dzidza kuremekedza zvauinazvo kuti Mwari vakupe, nekuti when God is using you, he is not going to bring you things. Vari kushandisa zvauinazvo kuti uende pa next level. Saka kana wagara vazvizvidza hazvina kwakunoenda. Gideon was not transformed. The energy that he had, he used it to go to the next level. Kune ma situations andoda kutaurira masikati ano. Masikati ano, I just want us to pray. Uti Mwari, the energy I have, the situation I have, I need a word to go to the next level. Vazhinji muno mavari kuchemera kuti dainda munhu akandiroora ndakaita mistake. Hauna kutomboita mistake. Iyeye ndiye right. Munhu wakagara naye padhuze yeye ndiye atori right. Ndiye aienderana neunhu hwako. Iyeye shandai mesa. That one was your portion. Inoenderana neunhu hwako nestage yauri nelevel yauri. Nzwisisa naye. Ndisisina kana amen ipa. Murukuzaendezana. Mbuya zvakati. Iyeye mudhara wenyu muri right. Nzwisisa naye ipapo taurira naye hapana choda uchinja. Handiti ka.
mukangova mese positive tinoenda kure. Neenergy yamuinayoyo munotoenda ku next level. Muri true, muri right. Pari kuno munhu ari kufundisa wari kutaura zviwa nekuti wakaroora mukadzi anonzwisisa. Aiwa. Pane paanonzwisisa, pane paasinganzwisisi. Inyaya yekujairana. Kana ndikakuudza kuti anzwisisi saka ndinowani ufambe uchiudza vanhu kutongogara pasi woti uyu ndo wandinayo shamwari ngatigare pasi tiwirirane hauna kwauri kuenda ina handa kwandiri kuenda izvi unozvigona izvi hauzvigoni okavhira dzimwe dzimba dzamunoona dzakatsvairwa dzakatotsvairwa nana baba kuti zvinhu zviite zvakadi zvakanaka inyaya yekujairana handiti ka dai waida taimbochinjanisa tombotora uitoisa apa unonotora wako zuva risati ranyura jairanai iyeye wagara naye jairanai tiende kupi kumberi inga makutochembera vanhu muri kunetswa nei musi wamuri kuwirirana mukudza Mwari musi wamusina kunzwisisana mutaurirana manzwa zvandataura musi wamuri kuwirirana munokudzani Mwari musi wamusi kuwirirana modi mutaurirana muchienda kupi kumberi handina kutiudzai vanhu ndatitauriranai kana uchida kuona kuti ari important ka kunyanya vana mai ndipei ndimbomupa umwe munhu muone kuti munorara zvakanaka here imi vana baba handiti munoti imbuka yemunhu mufundisi ndakaroora benzi remunhu imbondipai kanhasi ndimbotsvagira benzi iroro umwe munozoya muchitora mangwana tono kuti dzinouya reupi iyo zviwa kutoita jerasika ndo zvinoratidza kuti akakufanira gara ipapo maimuti kana muchiti vamuti havaiti munondipa ndovatuma handiti ka ndinovatsvagira sister yokuyouth ndoti vamuti endai nasister wakumeeting tione vodzoka na 2 am tione kuti zveshuwa munhu yaiti mukaona 8 dzakwana makubvunza kuti munhu uri kupika zvinoreva kuti zvinhu zvese zviri right wanzwa ndikutaura saka izwi randiri kutaura ndiri kuita kuti vaya vakaroorana izwi randiri kutaura muzive kuti harisi kuda kuchinja munhu wainaye riri kuda kuti muende kumberi muri vaviri randiri kuda kutaura masikati anaye harisi rekuti uchinje munhu nderekuti muende kumberi nevana youth vana Tulani nana Kosi mukafunga kuti muchanoroora kuJobek munotora tsvina dzeko roorai vava vari muno patiri kuenda kukembi ingodzoka uchiti baba ini ndadzoka neuyu tipfuure apa unoita jaha kusvika rini iyeye anenge abhadhara mari kuenda kukembi shanda nezviripo ari kuZimbabwe pamwe akatotorwa kare iwe uri kuno iye ane mumwe munhu kuchechi iwewe ngatingo patiri kuenda kukembi apa tingodzoka tagadzirisa dzimwe nyaya Mwari verugare vachidini vachikudzwa vasikana vamwe vaiti Krista haiti akuita izvezvi ane mukadzi naye vakamuona kudzikama kwaiti hachaiti kana noise kana amen hachadairi amen asina basa but pavaimona achiita noise vana Teri vanyarara kuti zii ndiani achambonzwa nezvaTeri akachwanywa akabatwa haati zii unotozokubvunza kuti Teri uri mupenyeri but aita ruzha akati akaisa magrupu akaisa mastatus mazuva ano kunyatsodzikama pamwe pacho mumwe munhu akatomirira izwi rako iro randataura izwi resizeni iro Tulani uchiudza sisi kuti ndinokuroora izvondo rinouya ndo izwi resizeni riri kutongodiwa neumwe munhu kuti upenyu hudi hushanduke vatorei vese vana Peshava tidzoke tisinawo uri kunzwa here Innocent ingotsvaga tiende zvinongonakidza kuti sister Ningi nabrother Ningi vaimba kupraise kuimba kwekupraise kwatibatsira kwatipa muchato
and havanetsi tinozoti panoenda baba namai mashava kune imwe kapo yatatobreedha kupraise. Alright, Mwari ngavatiitire zvakanaka. I've got a few declarations to make tobva taenda kumba. Munhu wese akasimuka. I've got a few declarations to make tobva taenda kumba. Tanamata kwenguva yakareba ndisati ndashumira. I want to make these declarations now. Tese takasimuka, iwe simudza maoko ako. Baba ndinokutendai kuti muri Mwari. There's a word in season that you use your servants to speak. Semuranda wenyu masikati ano nezita raJesu. Ndiri kumeka declaration semuranda wenyu kuti every marriage under my voice, it's protected by thee. By wisdom kuma marriages ese azare nemufaro, vana vakaberekwa mumarriage idzodzo vave nemufaro, vazokwanisa kuona mbuya nasekuru vari pamwe chete. Baba ndinokutendai kuti muri Mwari. I speak a declaration of provision. Every person under my voice, chingwa ngachirege kupera kudzimba dzavo, chekudya ngachiwanike, vasimudzei kumabasa. Mwari ndiri kunamatira my new promotions, my new jobs, my new opportunities. Every ear that is listening to me, open another door. Transform them from the Midianites. Kune vamwe vari kubata zvinhu zvinopera vasina kuzvidya, zvavanobata nemaoko avo ngazvirege kutorwa neudyi. Baba ndino declare covering by each and every person ari muno. Mweya yemamiscarriage vese vabata pamuviri vana ngavakure. Ndiri kunamatira vana vari kuzvikoro ngavabudirire vachengetwe nezita raJesu. Father, I decree life and life in abundance. As your word says in John 10:10, that you have come to give us life and life in abundance. I decree life that is fruitful. I decree life that is multiplication. I decree life that is full of health. I decree life that is full of financial breakthroughs. I decree life that is full of capacity. Increase capacity in them. Some are blessed, let them continue to be blessed. Some are not yet blessed, let them be blessed. I pray for love to prevail. I pray for health to prevail. I pray for your grace to prevail. Kune maoko asingabati mari ngabate mari. Maoko asina dzimotikari ngadziburukire. Dzimba ngadziburuke. Michato ngaiuye. Mufaro ngaiuye. Baba ndinotaura izwi pamusoro pekereke. Vana venyu ngavasimudzwe nechiyero chisina kujairika panyika yevapenyu. Vamwe havana mazita, mazita avo ngaakure. Baba ndinodeclare mwaka wekukura kwemazita. Simudzai vana venyu panzvimbo ino. Rangarirai mateenagers, rangarirai Sunday school, rangarirai our youth. Vana baba nana mai nevatana ngavaropafadzwe. Ndinotaura mwaka wekuropafadzwa. Baba makatani nani anoita chakanaka hamurambe makanyarara. Takatsvaga pekuisa ota. Imi Mwari chirangarirai kereke. Vanasikana ngavakomberedzwe, vanakomana ngavachengetwe, vana baba ngavapiwe nyasha dzeubaba, vana amai ngavapiwe nyasha dzekurera, vatana ngavazodzwe neuchenjeri. The Spirit of the Lord take control and shower us. Tiropafadzei mangwanani ano. Semuranda wenyu Mwari ndinorambidza zvirwere zvine mazita ngazvisunungure vana. Vakamirira mbereko ngavabate vana. Ngarive gore rekuberekwa kwevana veminana, gore rekutengwa kwedzimotikari dzeminana, gore rekutengwa kwedzimba dzeminana, gore rekushandura upenyu Mwari.
transform us and bless us. I pray for your blessing. I pray for repentance. Vasati vakuzivai ngavakuzivei vari mukati megote kwarino mangwana emasikati ano nezita raJesu. I decree a war against poverty. Mweya ye rejection ngaisubmite iende, mweya ye nhamo ngaibude iende. Masikati ano ropafadzai kereke nekuti muri Mwari. I decree that each and every ear that hears may be blessed and multiply, may be blessed and increase. I pray for mighty increment upon the church and the servants of God. I decree the mighty wave of blessing. Makomborero akawanda pamusoro pekereke. Vanotenda ngavasimudzwe, vanotenda ngavakamuchire. Nyasha dzekushanduka kweupenyu vasina ngavave nazo, vanazo ngazviwedzerwe. Baba, ndinotaura izwi reupenyu. Kune zvizvaro zvakavharwa ngazvivhurwe. Vanoda vana ngavabate vana, vanoda pfuma ngavabate pfuma. Kereke ngaikutye izare nemufaro. Kukutyai rive simba redu, kukunamatai rive simba redu, kumira panheyo dzekutenda. Maita enyu Mwari masikati ano. I bless the church and I decree your blessing upon the church, each and every ear that hears me. May you be blessed and receive the word that takes you out of the Midianites that have been tormenting your life and give you the strength that you have to go to the next level. In Jesus' name, amen. Irori randataura iri rine vari kunokwanyanura paakanamira zvikuendesa ku next level. As long as you believe pane kwauri kuenda. Gore rino ndiri kuda zvivana zvakawanda zveminana zvikangovanda. I love kids because ndinopinda basa kubva musi wekunamatira mimba ichibata kusvika izvarwe ndichinamata kusvika mwana ndimuropafadzi, Sunday school, teenagers, marriage. Basa redu rinoramba riripo. Mwari vachitiitira zvakadini zvakanaka.